Kuno kumakomoyo tiri kutaura nyaya inobata upenyu hwako iwewe. Ukaenda kuchipatara ukanzi ipa mwana mushonga uyu, ukaona mwana akufizuka, chaunotanga kutarisa kuti a ah, mushonga uwu ndewezera rake here? Mushonga uyu zvakanyorwa apa zviri kupindirana here? Hauna kuwandisa here? Ndomboya kwamuri baba Chinoda, munoiona sei nyaya iri kukurukurika pano? Maita zvakanaka Dr. Amai Samba nevadare vabva kwakasiyana siyana. Ichi chirongwa chakanaka ichi. Moziva kuti uno ndokumabvazuva ndokune vachenjeri vekumabvazuva kuno kuManicaland. Saka vanokasika kuchenjera chenjera. Kashiri kanomukira kutsime kanenge kakarara nenyota. Zvoreva kuti hushiri husina kurara nenyota hauna dambudziko rezvazvo. Apa ndiri kuti muzivi wenzira yeparuware ndiye mufambi wayo. Hongo machikero zvikero tazviona. Hongo zvese but kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere chekuziva kuti une kodzero dzipi nedzipi, inonzi nevakomana vechidiki unofa yakaloda. Saka toda kuti isusu tese hwavatanga kuita uku tafara zvizhinji nokuti vakutanga kududzira nokuti misika yedu yawanda amai Samba iri kutengesa imwe inobva kunze chinhu ndo zvinokasira kasira zvinhu zvakachipa imwe misika iri kunzi black market isina kana zvipimo katsaona kamataura kaya kaya unongotora tukukingori wako twakadai although hurumende ichiti kai ngatitengei pamisika ye yakanyoreswa asi nekuda kwekuti nhamo plus nhamo ikozi nhamo inesu munhu unoona kadhora kake unongonodii unomanya nakadhora kake paanofunga ndopai ndopadhuze panogona kuzourayisa Zvikero zvenyama mumasira hamai kunongwe 2 kg yako yaita tichagozive kuona baba serious kuti yaita here kwai maona nhamba dziri kuku makoronyera matsotsi akawanda vanotora nguva yakadiiko kuzviongorora nokuti isu hatina nguva yekuti tapinda mushopu totanga tatimbovona kucertificate yavo yecaribration kana kuti chakamhezhwa zvakanaka here ndopedzisira ndichiti mbwana nadzisvinirirani musi umwe wazvazvagwa namecho rambai muchitouya nemarudzidziso aya Toraiwo vamwe kana vanonzi ivo vaya maartist vaya vamwe vose musaita moga nyaya iyi nokuti inobata munhu wese igumba kumba shambakodzi yavahose batai batai munya wopabarika nyudze nyudze mukombe wodoro ramagejo vanhu vose ngavazive mashoko makukutu.